musikana womoziva kuti akagwinya ari brave anonzi namata Kwekweza oya panapa achiudza macourts achipaudza kuti aiwa release political prisoners. Nyika yese inozviziva kuti namata Kwekweza she's one of the guys vakabuditsiwa aiwa muaeroplane paRG Mugabe airport vasina mhosva human rights defender. Tichiona kuti aiwa the government yaitya kuti vakomana ava vanogona kuda kunoattenda any meeting kuda kukonzeresa crackdown but the SADC summit yamoziva kuti yakateka place muna August nyika yedu yeZimbabwe. Sanapinda mashoko anobuda achinyora muzuva ranhasi kuti bo subscribe like turn on the bell kuti timda paendo pake namata Kwekweza anonyora achiposta Jameson Timber muri kuona uyo nyora achiti Jameson Timber is not a criminal, Jameson Timber is innocent, Jameson Timber is not a criminal, Jameson Timber is innocent, Jameson Timber is not a criminal, Jameson Timber is innocent. Anozvidzokorodza ka3 anoona this message is very powerful. Yari kuyachivaudza achiti aiwa mane system yekukapture nekuchengeta vanhu musungwa, vanhu vari innocent, vanhu vasina mhosva, vanhu vasina kana mhaka yavakapara as a way yekuti munenge muchitya kuti vanhu ava vangakufumurai zvinhu zvamuri kuita. Mashoko anobuda chobva panapa nemusikana wamoziva namata Kwekweza moziva kuti she experienced the brutal the torture and the abduction yakaitiwa nemastate agents vaasingazivi kuti ndivanani vaimubata vachimuabusa. Todza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi chatoona kuti namata Kwekweza as a human rights defender she is against all these forms ari kuitwa nethe government kandi vakomana vemacourts vamuri kuona kuti vari kuabusa marights evanhu vachichengeta vanhu behind the bars, vanhu vari innocent. Todze mafungiro enyu pene comment section medu, musano subscribe or like, turn on the bell icon.